Saru Rackets. Musi wemugovera ndakaenda kudhorobha. Ndakaenda nababa naamai nemunin'ina wangu. Vabereki vangu vaida kunoona humbesa mugallery. Takatanga tanoona zvakagadzirwa nevana vechikoro. Zvaishamisa chekuti pano. Kana ndakurawo ndingade kugadzira zvinhu zvakadai.
Ndakafarira rundirira urwu. Asi zvanzi nababa harukwanise kubuda mukabhineti. Mai vangu vanofarira humbesa hwesarialism, saka takabva taenda kunoona.
Patakapedza mugallery, takaenda kunotsvaga chikafu. Tapedza kudya, takafamba tichitenderera mudhorobha. Tichifamba, takanzwa mumhanzi wainakidza. Takautevera tikasvika kumatenga, kwatakaona vanhu vachiridza mumhanzi. Yay! She got It's fantastic. Where do these guys come from? Ndaitonhorwa.
Tabva kumatenga takaenda kunoona Santa Claus. Santa akauya kuzotishanyira kuno kuScotland. Zvanzi nevabereki vangu anogara mhiri kwemakungwa kwatisingakwanise kusvika. Santa akafarira kundiona akandipa bhuku rekutamba naro. Akapawo munin'ina wangu chidhori. Patakapedza kunoona Santa, ndanga ndaneta kwazvo. Ndakakotsira mupram, ndikatozoshama tatosvika pamba. Ndakanakidzwa chaizvo nezuva redu mudhorobha.